Selmor Mtukudzi has recorded a new song kugara namainini mushure mefeud yakaitika kwa Mtukudzi. I decided kuti aiwa chiregai ndichiburitsa. My outlet is music, so hagoni yake kutaura dzakawanda. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Sezvamakanga uonawo kwa DJ Ola, Selmor is very emotional. Hagoni kutaura sezvaita Sandra, but iye manje anogona kuimba. So she sat down and penned an emotional song achitaura kuti ndakaona moto kugara kwandakaita namainini kwanga kwakaoma. The song was recorded at Manata Music Studios this year. Muzuva ra 11 October ndo payabva yareleaswa, guys. In no time yatosvika 30,000 views. Imikani zvinhu zvacho zvakaoma. So most of the people came through to support Selmor panyaya yake yaakaita naDaisy. Apa vakaenda kwaOla kuya pakazombotaurwa nyaya dzakaitika, kukanzi vakasiwa kumba vari voga, kunyanya Sandra kasara ega ari kukwekwe, ivo vakaenda vakanogara kuNotoni kuNew House, kusvika azotanga kukumbira mari yemagetsi. Like you can watch all our previous videos dzatakaita panyaya iyi. So Selmor just decided, you know what, this time I'm going to make this a song. Chimwe chazotriga kuti zvinyanye kuti nziyo iyi ichizongoburitswa hayo, wikineri akapaka naDaisy mota. naDaisy instead of showing kuti vane moyo wakanaka kuti vaende kunoratidza vana Selmor mota vachicelebrata nemukwambo manatsa, vakabva vatirika ndinda hangu nayo kuna jaha pasina nguva ngani mota iya yakabva yangorovera. So this is the right time yaita kuti nziyo iyi ibude, but the song is very emotional, guys. Unodonedza misodzi zvachose. Mwari ngavatibatsire vedu isusu kana tiri vana mainini takwanisa kubata vana zvakanaka. Ataura akati takagara toga kumba ikoko, tisu taisara takarinda imba, vanhu vachienda kumaholidays nevana vavo. Guys, nyaya yekuti unosvika pane vana vepo wobva gadzira yako nuclear family yechemukati, woti ava vari kunze ava vanenge vachibatwa pamwe chete nezvine zvichiitwa mahouse help. Guys, zvakaoma. Ari kuti vana vaigara umwe neumwe mubedroom make, vachivata umwe neumwe mubedroom make. Iye nesister yake vaizobatanidzirwawo kunorara vashandi, kana kuchidyiwawo zvinonaka musi iwoyo. Ivo vaizomirigwa kuti kubikwe sadza, panobikirwa rembwa ipapo ndopamunozowanawo zvimugoti modyawo makadaro. Mashoko akataurwa chero naSandra kwaDJ Ola uko, achitaura kuti Ola taidya panodya imbwa, uri kuziya, because mama vanga vari munhu anoconcentrata nezvefamily yake yemukati. So guys, this is real. This is not a movie zvachose, zvinhu zvaitoitika kuvana vaMtukudzi, of which isusu kunze uko taiona Mtukudzi family iri united front uye iri inini actually I started liking him paakaimba zvanaNeria zviya. Maybe ndo pandanda kutangawo kuonawo kuti mufesi uyu anotoita zvedzimbo dzine musoro. PanaNeria paya he portrayed to be a very caring uncle, and he was actually dealing with issues dzine inheritance, yet he did not take care of his children. Zvekutodaro ari kuti Daddy vangu vakuita zvemhuri yavo, akambogara namai vake. Daddy ndobva vazoti aiwa indoda kuti mhuri yangu yese ive pamwe chete, ndokuzotogwa kwavakaitiwa vachindogariswa namainini. Guys, kudenga kuna Mwari zvakaoma, zvinorwadza, but let's vow as mothers to treat children the same. Guys, labor imwe chete, kupusha kunorwadza pamwe chete. Saka kana vana kana vangori pamba, resources achibvumira zvavo sekwaMtukudzi apo zvaitoratidza kuti the resources were they. Kungopa vana sadza kana kuri kungovaka imba hombe, akangovakawo imba hombe, wongopuwawo mabedroom. Pamwe muchitoplana paya chitongoplanai kuziva kuti isi tine vana 10, mongovakawo imba ina 10 bedrooms kana 5 bedrooms voshare 2 vana vese vobva vangogona kuti vabatanidzwe. Pavidhio apa pabuda zvakare Sam achiti akapuwa nyama omanya nayo oviga ondopa sister yake. Anditya kuratidza kuti Sam anga ari mwana akanaka ane hunhu, kungoti life yake was cut short. Guys, after such a difficult life, then someone comes obva atengera kaoperate mota
nyika yese yati bodo. Ndosaka pakaitwa kaGoFund iya yekuti at least let's cheer them up. Pamwe pacho taifunga kuti pana Selmor nyaya yacho yapera. She went home and kept quiet. But nyaya yekuti aiwa akatozofunga kuti no man guys, I was given a platform and I failed to talk because handikwanise kutaura chandinogona kunyora nziyo. Aita zvakanaka akanyora nziyo iyi. Okay, so ma comments manetizens atouya akati this is a sad song. Chokwadi Mwari ndipewo makore akawanda panyika ekutarisa ruva ramakandipa. Handidi kusiya mwana wangu achishushwa in the hands of another woman. Chokwadi neniwo ndiwo munamato wangu kuti guys, tisafe vana vedu vanosara vachitambura. Unoshaya kuti toita zvikudiko kana kuti madivorce wayaya. Nziyo inotanga ichiti vabereki vangu vakadivorsa ndiri mwana mudiki. Guys, divorce yakaipa chose. Wese pakazoitika remarriage kuti mai vomera mwana uyu achakwanisi kuenda kwababa ava vatsva nekuti havasi baba veko, chero hana nhaka ikoko, kuti aende kuna baba wake hakuchaiti nekuti kwane a new family. Unotopedzera kutoshaya kuti woita sei vana vanenge vari pakatapa, if they fail to be blended well, ndo vanozongoita mombe dzemashanga. Tinotofara hedu at least kuti vana Selmor made something out of their life. Vari tori macelebrity vachiimba, vane life dzavo dziri right. But guys, zvinhu izvi zvinorwadza, unodonhedza musodzi. Let's keep on supporting Selmor. Let her tell a story. It's clear to everyone. Namainini is not even remorseful. So this is an outlet. And listen to other naMaininis out there. Be careful of how you treat your stepchildren. Bedwe zvinhu zvinorwadza zvachose. A best song, my lovely sister, you did well to speak on behalf of the voiceless. Based on a true story. It's painful, but we will vote for this song on radio station so that every naMaininism will sing the same song. I did not mention anyone's name except for my darling sister. I remember making this prayer around grade 45. Mwari, dai mandita hangu stepmother. Nekuona how one of our neighbors would ill-treat stepdaughter wake, not knowing kuti one day the prayer will be answered. And behold, I was answered. I'm actually a love mom to a beautiful blended family, 4 boys. How I love my 4 boys. Selmor, I am crying. This is painful. Mwari ndipewo moyo wakanaka, ndibate vana vemurume wangu zvakanaka, ndivape rudo rwese zvangu. As a stepmother, vana havana mhosva, asi Daisy zuva rako rinosvika. Tichazviona. Tatati zvimwe vamadungwe vauye vatiudze kuti Mtukudzi ari kuti chii kwaari ikoko. But anyway, it was very clear vanobhilivha mune zvespirituality vari kuti zvaratidza kuti hana kufara, ndosaka mota yarovera.